one advocate vakajamuka muHarare CBD advocate Fadzai Maire vauya vachipa warnings ava kune the regime pamusoro pezuva ranhasi riri very special kune mwana wese Zimbabwe achizivikanwa kunzi aiwa today is the 31st zuva remaprotest. Sada pina mashoko anomuda nyorwa panapa notobva subscribe like on the bell kuti mudapeni pake muda nyora achiti key takeaways from Zimbabwe's national shutdown today. Anomuda nyora achiti Zimbabweans want peace. Zimbabweans are not happy. Corruption has killed the economy. It can't be business as usual. The economy only works for a few. The constitution must be followed. No to 2030 agenda. Force won't make the abnormal normal. Zimbabwe's political system is broken. The status quo is not the will of the people. Repression cannot stop a protest. The discontent transcends party lines. The direction of travel needs to change. The masses won't be hoodwinked. The promise of liberation was broken. The people want a reset. The economic crisis has beaten everyone. A statement has been made. We need new leaders. Amashwamda tokapana pana advocate Fadzai Maire achiva pana pachisanaura chiti aiwa zuva ranhasi uchiona kuti aiwa the excellence mutungamiri wenyika akauya akatira kati aiwa nhasi business day but kuonekwa vanhu vacho kumabasa kwacho havana kuenda mashops hasi kuopareta vanhu vakavhara chiitiko chashamisa vanhu zvauya chonyorwa zvinzi aiwa zvichiitika the reason being ndo mareasons ataugwa naadvocate Fadzai Maire achiti aiwa ndo mareasons awo aita kuti vanhu vasateerera mutungamiri wenyika but vateerere bomushogesi akati kune maprotest achiti aiwa vanhu vaneta havasi kuda 2030 economy haisi kushanda vanhu vanoda peace people are not happy our repression yanyanyisa munyika yeZimbabwe. Mashoko anoitwa naadvocate Fadzai Maire atiri kuona kuti aiwa mumacities muri kuonekwa kuti mapurisa atanga kufamba nawo but haasi kurova vanhu ari kungoudza vanhu kuti aiwa vakaita large groups aiwa disperse but we have not seen aiwa any soldier anouya achiintimidata macitizens. So vatadzokera kumashoko akambotokwa nambomushongesa mumafirst addresses ake achiti aiwa musi wa31 tikakuonai ngonzi marova munhu kana kuti mashuta munhu chete aiwa chinotobvondoka. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi muna comment section yedu. So subscribe or like, turn on the bell icon.